Plus mai machi tapedza. Apa teta topedza zvekuti unoziva chii? Apa ukarowa ukapedza apa. Mudhara afa kuwana chi takatopedza because mudhara haatodi zvekuti auye achiona tisina zvataita so. But ipapo ndopane problem plus ndaida kukuudzai. Eh. Muona kuti mudhara problem yaanayo. Ukangokanganisa kadiki diki chete. Anopopota pane vanhu. Ah. Muona ndo problem chero mudzimba cha plus. Muona murume handitika mukadzi wake akakanganisa pavanhu handitika kunze kuti anomutsurira kupa panguva iyona takatopopota angava murume akanganisa una mukadzi akutopopota problem iyo ndakaiona ndakupinda muchiri mudzimba chero machechi chechi chaiwo plus Ma-elders nemabishop. maelders Unokanganisa kanhu kadiki diki. pane paunotombogona ka haunzi wachikukurudzira Chero kuti makambani wagona, waita chazvirimo. sei but unoona munhu achiti pawakanganisa unozoda kugadzisa gadzisa chero makambani chaicho chaiwo haa zvinonetsa izvi plus unoona munhu ka Una munhu iye make chaicho mune mune zitsotso but unoona achida kuda katsotso kadiki diki muziso mako. Hayi ini blazi ka. Zvinonetsa muzvikuita mudhara izvi kaizvi. Unachiona katsotso kadiki diki muziso mako. But unoziva chii mwana wamai? Uka indotonatsa kuti zvitori right ini. Ukaona munhu anotoona katsotso kana ziso rake rako iwewe achisiya zitsotso rinoziso rako ka. Ndonatsa kuti munhu yari right. Right plus iye achiona iye ane zimhosva ione kamhosva kadiki diki chete plus ototsurwa ikako kamhosva ikako. Because ukaona munhu anenge ane zitsotso achitsiura munhu ane katsotso kadiki diki ka. Munhu iye ari kuzama kuti ziva kuti anotoziva kuti zvauri kuita izvi ndo zvakazoita kuti ndiite zitsotso. Iye anenge achizama kuti katsotso kako kasakura kuita zitsotso sezvakaita rake zitsotso. Saka ukaona uchitori nemunhu anotokutsiura chero pangava pavanhu akaita sei ari kuziva kuti ndakatombozviita kuti ndizosvika pasi kuita zitsotso serauri kuona iwe rina mudhara riri. Ari kutotidzinga kuti musazoita izvozvo. Because ukaona usingatoonekwi zitsotso iwe nemunhu ka wakatodhakwa. Ukaona mukurarama muupenyu vanhu vasingakutsiuri kana vanhu vasingakuonesi kuti mufana wangu apa apa bandela apa dai wadai apa. Vari kukuziva kuti chete ka uchazodai. Ndosaka uchiona vasikana handiti? Vasikana vese vaunoona vane vana vaviri vaviri one one vaive. Vakakutsiura kuti iwe matambiro akuita nehukomana aya kaya. Akadhakwa iwe obva wati haiwa hey chichi imimi maingotamba nemenyu hechi vanokurega kuti hai takaritsa zvitsotso izvi regedza timbomurega aite sei ngaambozviita ndo the same vanhu vanoona achienda kuSouth Africa uchitanga kutaura hii ndinoenda South Africa hee ndinoenda Joni hee ndinoenda kuBotswana ndinoenda kupi ndinoenda kupi vanenge vachiziva takambokuenda regedza tsano tsano musaenda kuJoni nzee vari kundirambidza kuenda kuJoni but hai regedza vaite sei Regedza vaini. Oh. Sa ukaona une katsotso uchitsiurwa nemunhu ane zitsotso, usamushora. Chitotenda Mwari kuti ndakatodziya. Uri kuona? Ona ini nditori panapa. Yeah. Ndogona nditori nezitsotso zihombe but ndichikuonesa bandela. Kwiridzira bhuruku. Bandela itapa. Sezvamatoita ipapo apo ka. Andokona wangaone katsotso, wangaone wanga utori nekatsotso kako. Katsotso kangu. But watoudzwa nemunhu ane zitsotso. Ah, zveshuwa. Ukatoona mudhara achitotiudza udza paipa kuti mafana itai so. Chero pangava pakambani chero mungava muchechi, ukaona uchitsiurwa tsiurwa paipa. Munhu iye anotokuda. Ane zitsotso but ari kutoziva kuti katsotso kako aka karegerera Kanozokura kanokura. serake. Chero vabereki vane vana mudzimba umu Yeah. musarega kuti haa regedza nemusiya akadaro. Kutoregera katsotso kake kachakura katsotso ikako. Oh. Ngakaningirire. Ivo vanhu vakazoita kuti vana vasarohwa ivo vanhu vakakanganisa. Because isusu kudhara taitoziva kuti isusu tichakura isusu taitorohwa kuti katsotso kedu kasaita sei. Kasakurisa. E, ukatobatwa uchiba shuga waibhabhatidzwa. Ukabatwa uchiba munyu wairohwa. Ukabatwa uchi wairohwa. Wangopinda muJorodhani. Eh, kunonoka uya pamba chero chero. Uchitori kunonoka ngovirwa nezuva usati wauya kumba. Wopinda muJorodhani. Wairohwa. Because vaiziva kuti asina zitsotso rake rikaramba richikura uyu anoona zouya pamba na 12. Kukanganisika. Oh. Akatanga kuba shuga izvezvi mangwana akutobira vanhu, mangwana akutosecha, mangwana akutoponda. Sa ona uchinzi ukagwa, suppose kuti taiti tikarowana unoziva taiti tikangogwa wani Eh. totobatwa namudhara toita sei? Torohwa. Torohwa. Vanoziva kuti Kunzi iwe katsotso tsitsa, aka aka ndimukoma. tikakarega. Azora kuti mudhara Tsitsa ayo akasina zitsotso rake rekurova vanhu. Aitoziva kuti akazosvika pandiri vafanira kugara vachisungwa. Maita- Saka ukatoona munhu achitokutsiura ane kazitsotso, iwe une katsotso, itenda Mwari. Anotogasa katsotso ikako. Anogasa katsotso ikako. Kasakura. Hazvaireva kuti mubhaibheri vanhu vanga vasingatadzika. Vanhu vaitotadza ndosaka kwaive madisciples aJesu. Hazvaireva kuti aisatadza vanhu vaiva vaitendeutswa. Aitotadzawo. But vainyatsokuona kuti uyu munhu tikamuregerera akazotadza kusvikira patakasvika isusu. Anokanganisika. Saka ukaona une katsotso ichitsiurwa nemwana zitsotso, thank God. Ah, maita basa Eh. blast. Ah, akuchatonzwa kuti ah ndachirwadziwa blast. Ipapa toda kuti titodidzana ngezi. Ah, ndira kupedza. Pedzisa apa tisungirire izvi. Alright. Ah, bana ndabatikana. Aiwa, mudhara siyana nazvo.